mumasitiriti esocial media ayo mastreets ndini boss anditi haisisiri secret yezvino zvati ndini chibaba chemastreets esocial media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sese pakuti makati sekuru ndo basa rangatoitwa newemkweguru ati hanzvadzi yamai vedu aiwa ndiri kuita basa nemazvo vazukuru ndichitoti zvikudi kwese kwamuri vazukuru vangu subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Derek handisi kuda kutora seneme yako Derek M uri kuzviziva ndichiti big shout out to you muzukurani big shout out to you. Hapana apa hatina mahard feelings zvakanyanya nevanhu handiti aiwa ndezvesocial media zvina basa hatingambotadze kudya sadza nekuda kwekuti tinenge tichimbopindurana nayo. Derek ndokusaluta. Right, mastreets esocial media vazukuru paNorton pane chakaitika. Pane mukomana ari kunzi akazviuraya akafa nesuicide nekuzviuraya nditi chinova chinhu chinorwadza vazukuru, especially munhu anga ari mutano, munhu anga asingarwari, munhu wamachitoswera naye pamwe wamachitotaura naye okomita suicide. Izvi hazvitarisirwe uye chinhu chinorwadza. Tichiti may he so rest in peace handiti haisi tinongoshuvira munhu kuti azorore nerugare. Zvimwe zvakawanda zvamunozotaura ndezvenyu izvo handiti so achivigwa nezuro baba vake vari kunzi vakagumbuka, vanga vakatsamwa to an extent yekuti takatozoona kavidhio kanga circulate. Unfortunately we cannot put it here because akasikedu. So kavidhio kachona baba vakazotora shavhe obva vatanga kutema coffin, obva waita chitunha chekukanda mugomba. Papakaipa vazukuru. Before kukanda wakatombochirova mampama handiti mubereki akagumbuka to an extent yekutoti akasvika pakurova chitunha, munhu atofa kare. Hamena kuti munozviona sei shungu dzakadaiwo kugumbuka kusvika pakugumbukira chitunha. Hamena kuti munozviona sei vazukuru nyaya dzakadaiwo. Imi ndimi munoziva. Motitaurirawo kuti munofungei nevanhu zvakare vanofa nekuzviuraya nekuzvisungirira. Dzimwe dzenyaya dzachona dzine singadero kuti vanhu vange vari vanotaura osheyawo nasomeone pane kuti ungoita zvinhu zvinokudya pamwoyo orega kutaura. Zvinozosvika pakuti tinozorwadzisa vanosara because kana watofa zvatopera, but vaunenge wasiya manje unenge uchivarwadzisa vabereki vaukazvarwa navo nehama neshamwari handiti so hamena kuti munofungei vazukuru. Munguva dzakaita sedzino musanyanyofunga zvakanyanya vazukuru, musanyanyofunga zvakanyanya. Kufunganya hakuna kunaka, ndopakuzosvika pakudi pakufunga zvisina basa sekuzviuraya handiti. Ndonyaya yatatu yozokuzivisai nyaya yakaitika pamunzvimbo yeNorton. Norton is about 40 kilometers away from Harare and from the CBD reHarare. Ndonyaya yatauya nayo. So from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, comment section iripo. Also handiti no subscriber nekusupporta channel yakanzi Your Boy Beats handiti Your Boy Beats ndofunga munomuziva kuti ndiani handiti tsano wangu uyo handiti nomusupporta tichiti much love.